pamusoro yevana vezimbabwe ndoda kukuzivisa kuti kana maona ndashayika kana kuti ndashayika zvekushayikira futi ndabatwa nevanhu vezanu pf vane motikari yasvika pamba izvezvi hapana kana 10 minutes ichinditsvaga motikari iyo maburuka varume 6 1 7 uchidhiraivha asara akagara pa mumotikari 6 ndovadzika vakabvunza vana vangu kuti baba venyu vari kupi mumwe wedu atinoshanda naye kumusangano wedu weTCC zvakanzi nemukomana regai ndikutifone panhamba dzavo mutaure navo varamba kuti nditaure navo vanhu vacho saka vanhu ivava pavabuda vana vangu vakwanisa kutora mapictures nemavhidhios acho zvitoripo izvozvi ndogona kukusendera imukoma sehumbo but vanhu ava vari kunditsvaga kutaura chokwadi so ndiri kukuzivisai vana vezimbabwe kuti makaona ndashayika vanhu vano vezanu pf vanenge vandishayisa vanenge vapfuudza upenyu hwangu so ndiri kutyira upenyu hwangu pari zvino kurarama kwandiri kuita handipo pamba izvozvi kutaura kwandiri kuita so zvinhu zvinongorwadza kuti unosiya musha wako nokuda kwezvematongerwo enyika kusiyana mafungiro ndikutosha kuti imhosva here but chandiri kukurudzira vana vezimbabwe ngatirambe takabata takashinga hakuna chisingaperi ngavarove ngavabhonde but havapedze tese ngatishinge vana vezimbabwe kusvika zvanaka zanu pf iri kuponda vanhu iri kubira nyika so zvese zviri kuitika izvi kusunga vanhu kuda kutyisa vanhu kuda kuponda vanhu kuda kutyisa vanhu kuti vanhu vadzokere kumashure so ndongoti vana vezimbabwe ngatirambe takashinga kusvika zvanaka ndino sezvatiri kuona kuti kusungwa kwemaopposition activists kuri kuramba kuchienderera mberi zvichitevera kuuya kuri kuda kuita sadc summit munyika yezimbabwe apo pazviri kunzi vanhu ivavava vanogona kukonzeresa kusagadzikana munyika zvakare vanogona kukonzeresa noizi munyika vamwe vacho vari kubatwa vachiiswa muzvitokisi vamwe ndo vari kupomerwa mhosva dzakasiyana siyana asi tiri kuona kuti kubatwa kuri kuitwa vanhu kurohwa kuri kuitwa vanhu nevanhu vasiri kuzikanwa kuti ndivanani vari kuita tsika iyi yokurova vanhu especially maererano nezvematongerwo enyika taona zvakare kuti madzibaba vashanduko vaisawo meseji vachitaura ivo kuti aiwa ka inini upenyu hwangu ndave kuhutyira nokuda kwokuti nezuro pamba pangu pakasvika varume 6 vanga vasingazikani kuti vabvepi asi chakandishamisa ndechekuti inini ndakanga ndambobuda ndabva pamba asi vakasara vobvunza vana vangu kuti baba vakanga vaendepi asi chakazonyanya kushungurudza ndechekuti vana vangu mushure mekunge vavati aiwa ka regedzai ndikupei nhamba dzavo kana regai ndivafonere mutaure navo vakaramba sezvo vakanga vati vakange vari vamwe vanhu veopposition vavaishandidzana navo asi sekuziva kwavo vana vamadzibaba veshanduko kuti baba vavo vakambenge vatorwa mwedzi mishomanana yapfuura iyo vakarohwa zvakaipisisa vakabva vatongofungidzira kuti vanova kandi vanogona vari vanhu vakambovarova zvakare the last time nokudaro vakaramba kudisclose kwakanga kwaenda baba vavo asi the best way yavakangokwanisa kuita vakangotiregedzai ndikupei nhamba dzavo mutaure navo asi pavakangonzwa kudero vakabva varamba kutaura pafoni apo patakazoona madzibaba veshanduko vachitaura kuti inini ndava kutyira upenyu hwangu zvinhu zvakangooma kuti unosvika pakutamba pamba pako nepolitics unosvika pakugara musango nekuda kwevanhu vari kukuvhima usina mhosva yawakapara kunganzi nekokurarama here kana iriyo raramo yacho aiwa kayorwadza mumweya nepapfungwa apo zvandaona zvakare hazvichitsinhirwa nokuda kwokuti nyaya iyi yazeya kumasaisai akasiyana siyana vachiti ivo uye vachizivisawo ruzhinji rwezimbabwe kuti madzibaba vashanduko vanga vachichema rubatsiro vachiti inini mukaona ndashayika mukaona ndanyangarika ndinenge ndatorwa nevanhu vasiri kunzwisisika avo vakasvika pamba pangu nezuro vachinditsvaga handina chikwereti nemunhu handisi kuita zvemusangano mazuvano asi ndiri kushayiwa kuti vari wai vachinditsvaga sezvo ndiri kuona kuti vanhu mazuvano vari kusungwa vachitorwa vachisungwa vachirohwa vachiitwa zvakasiyana siyana inini handitombosi pamba pangu as for now zvataona kuti mushure mekunge vanhu vareceive this message vanhu vakatangawo kutenderedza kumasaisa esocial media vachiti ivo madzibaba veshanduko send a message saying that his home was visited by unknown men looking for him
They couldn't find him because he was not at home. The men identified themselves as his colleagues from opposition. His children told them they could call him and let them speak over the phone. But the men refused to speak to him before they left. Mazibabave Shanduko is a mobilizer and change supporter who has remained true to peaceful ways of gaining freedom in Zimbabwe for years. His fight for change in Zimbabwe, he encouraged citizens to remain resolute and hopeful about change in Zimbabwe. This alerts Odu, he said that the fight for change must continue. No zvanga zvichitaurwa nevanhu avo vakatambira kandi vakanzwa kuchema kwamadzibaba Shanduko nezuro nokuda kwekuti pane video iro rakazokwanisa kunge richitorwa nevana vavo revanhu vakanga vane mota vakanga vasvika pamba vachivatsvaga. Vanoti muzviona romega pa this video muzonotosha munofunga mucomment section. Asi kana chiri first time yekuti be here, feel free to subscribe on this channel for more information, for more updates. Till next time, it's bye. Vana veZimbabwe, ndoda kukuzivisaiwo kuti kana maona ndashayika kana kuti ndashayika zvekushayikira futi, ndabatwa nevanhu veZANU-PF. Vane motikari yasvika pamba izvezvi apa ndakana 10 minutes ichinditsvaga motikari iyo. Maburuka varume 6, 17 uchidhirevha asara akagara pamotikari. 6 ndovadzika vakabvunza vana vangu kuti baba venyu vari kupi, mumwe wedu atinoshanda naye kumusangano wedu weTCCC. Zvakanzi nemukomana regai ndikutifone panhamba dzavo mutaure navo, varamba kuti nditaure navo vanhu vacho. Saka vanhu ivava pavabuda vana vangu vakwanisa kutora mapictures nemavideos acho zvitoripo izvozvi, ndogona kukusenderai mukoma seumbo. But vana vari kunditsvaga kutaura chokwadi. So ndiri kukuzivisai vana veZimbabwe kuti makona ndashayika. Vanhu vano veZANU-PF vanenge vandishayisa, vanenge vapfuudza upenyu hwangu. So ndiri kutyira upenyu hwangu pari zvino, kurarama kwandiri kuita handipo pamba izvozvi, kutaura kwandiri kuita. So zvino zvinongorwadza kuti unosiya musha wako nokuda kwezvematongerwo enyika, kusiyana mafungiro ndiutosha kuti imhosva here. But chandiri kukurudzira vana veZimbabwe, ngatirambe takabata takashinga, hakuna chisingaperi. Ngavarove ngavaponde pata vapedze tese. Ngatishinge vana veZimbabwe kusvika zvanaka. ZANU-PF iri kuponda vanhu, iri kubira nyika. So zvese zviri kuitika izvi kusunga vanhu, kuda kutyisa vanhu, kuda kuponda vanhu, kuda kutyisa vanhu kuti vanhu vadzokere kumashure. So ndongoti vana veZimbabwe ngatirambe takashinga.